Mangwanani akanaka muri eZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kugara ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakazouya hangu kuno mushure mekunge ndaona kuti future chaiyo munyika medu mainge musisina. Ndobva ndashandisawo mukana uyo wandakawana ndikabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti iyi ndo life yandainge ndichimborarama pandainge ndichiri kumusha. Ndakatorora mudzimai wangu, Mwari vakandiitirawo nyasha mushure mekunge ndatendeuka ndokubva ndachizoita vana vangu. Ndakatoshamisika pekutanga mudzimai apo paakandiudza kuti ainge abatira pamuviri. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achindinyepera zvake because ndainge ndakaudzwa kuti kufa kwainge kwakatoita vana vangu vaviri avo vandakaita by the time pandakazouya kuno, even though ndakauya kuno ndichiri ne 24 years. Ndakatanga ndaita mwana wangu wekutanga at the age of 17, then ndikazoita zvekare umwe wenumber 2 by the age of 20. Ipapo mukomanashi apo pandakazosarudza kuuya kuno ndava ne 24, ndainge ndashayikirwa nevana vangu vose vakafa gore rimwe chete nekuda kwemweya wengozi. Pandakauya kuno kumukoma, this was after ma-elections 2008. Ndakazouya kuno end of 2009. Zvinhu zvainge zvichiitika mumhuri zvainge zvichityisa, zvichivhundutsa zvose zvaiitika, uye zvakare nekuzofa kwakaita vana vangu. Ndakaona kuti chekugarira munyika painge pasisina. Ndaitomboda kuzviuraya, asi ndaiti kana ndikada kuzviuraya ndaiwanzo kutora tambo ndobva ndabuda ndichiti ndikuda kuzviuraya, because ndainge ndichigara kupurazi rasekuru vangu. Sekuru vangu ndichati vainge vari MP, ndichangoti kuMashonaland so as to protect my identity, but kana vari sevanhu vemumhuri kungotaura kwandatoita, I think vazhinji vava kutoziva kuti uyo ari kutaura ndinhingi. Saka sekuru vangu ava ivo vainge vari MP, vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, vari MP ndichati kuMashonaland. Saka I was his political enforcer, kana muchinzwisisa zvandiri kuedza kutaura. Saka vari MP kudaro vainge vasingatodi kuti umwe munhu ange achikontesta ikoko kwacho kwavainge vari MP. Vaiwanzo kuti kwatiri kuvhoterwa hakusi kunzi unovhoterwa nevanhu vanenge vachikuda, asi unofanira kuvhoterwa nevanhu vanenge vasingakudi zvekare. Avo vanenge vachikutya vanofanira kuti vange vachikuvhotera. Winning votes, it is not about unofarirwa here, but it is about ndianiko anenge aine masoja kudivi rake, masoja anenge achiita izvo zvaanenge ati zvinge zvichiitwa. Saka inini nedzimwe hama zvekare nevamwe avo vataizofamba tichirecruita ndisu tainge tiri masoja ake. So I became his soldier. Tairova vanhu, uye zvekare ikoko kwavainge vari MP zvaitozivikanwa kuti hakutotendedzwi kuonekwa wakapfeka kana hembe yered kana anything chered. Ndo mazuva aya awo MDC payainge ichapisa, saka chose chered chaitongonzi ndecheMDC, uye zvekare zvokungoti chinja zvaitorovesa. Taifamba mumavillage. Ndaiva ndiine motikari yandainge ndakapiwa zvekare. Ndaiva nemotikari dzandaifamba nadzo. Ndaiti kana ndikapinda muvillage ndaitsvaga vaya vakomana vemuvillage vanenge vasingashandi, vanenge vachinzi ndo zvidhakwa zvekupedzisira zvemuvillage kana kuti marombe emuvillage. Ndo andaitaura navo ndovaudza kuti ndikuda kuvapa basa ende kutobhadhara. Taitovabhadhara kutodarika mapurisa kana masoja. Saka munhu iyeye taizoti kana tikamuudza zvekuti ange achiita, tikamuudza kuti ningi uyoyo unomuona sei wemuvillage menyu, mafambiro ake ari sei, haasi ava wechinja here, mupisirei
imba yake kana kungotora mombe idzodzo mukoma dzobva dzatongotengesewa kuri kumurwadzisa kuti sei ari kuita zvekusapota zvechinja. Asi pane pakazokanganisika, hongu kurova vanhu tairova, asi mutemo watainge takapiwa nasekuru vedu ndewekuti tisazonyanyisa kuitira vanhu kutsinye. Saka zvinoitika mukoma ndezvekuti mukuru anenge ari kumusoro iye anenge aine vision yake. Ivo sekuru vangu vainge vaine vision yekuti pane madevelopments avo avainge vachida kuti ange achiitika, but zvinhu zvaisazofamba zvakanaka nekuda kwechain yekuti pakati apa paizova nevamwe vanenge vachida kudya. Saka vaiti vakada kuita maimprovement dzimwe nguva vaitomboshandisa mari dzavo vachiitira kuti vanhu vavainge vachitungamirira vange vachikwanisa kuona madevelopments, but pakati apa paizoita vamwe vanenge vaine undyire. Saka mari dzaisazosvika uko kwadzainge dzichifanira kuti dzinge dzichisvika. Dzimwe nguva vaitoshandisa mari yavo kunotenga hupfu kana kuti chibage chaenda chichinotengwa kuZambia kana kuti kuMozambique nemari yavo, asi vongoti inenge iri mari yeZANU-PF, but vanenge vashandisa havo mari yavo. Dambudziko rinozoitika nderekuti pakutungamirira paya vamwe avo vanenge vari muzasi mako umwe neumwe anenge achida kutodya ipapo. Saka dzimwe nguva taitoita zvekuzopiwa macommandments kana kuti maorder nevamwe avo vekumaoffices avo ivo sekuru vasingatozvizivi. Sekuru vainge vakangoti pamutemo iwoyo wekuti ivo kwavo kwavainge vari MP vainge vasingadi kuona chinhu chinonzi MDC because vainge vaine vision yekuti izvi ndo zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitika. Saka isu taizopota tichipiwa maorders ekuti munofanira kuti munge muchiita zvakati, munofanira kuti munge muchienda kunorova nhingi, nekuti ari kufamba achiudza vanhu kuti vanofanira kuti vange vachijoina MDC. Saka pakazokanganisika sekuru vasingazvizivi, then umwe mukadzi uyo watakarova, mukadzi uyo takapiwa intelligence yekuti ainge akaenda kuHarare. Aenda kuHarare akabva achizonzi iye ndiye ainge achifanira kuti ange achizova runner in secret wemuvillage imomo ari weMDC. Saka aifamba achipa vanhu t-shirts nemacape MDC because kune kwainge kuchifanira kuti kunge kuchizoitwa big rally, saka kwainge kuchidiwa vanhu. Saka achiita urana kudaro ainge achibhadharwa. Then that was when patakabva tachizopiwa intelligence iyoyo sekuru zvekare vainge vasingatozvizivi. Saka during ma-elections aya 2008 ma-presidential election paya pakazonzi rerun and ipapo ZANU-PF yainge yatorohwa zvekutodaro and my uncle's seat was under threat. Saka vanhu vazhinji vekuconstituency ikoko vainge vava nema t-shirts akati one day. Saka the orders were that taifanira kuti tinge tichidestroya all opposition one day. That was when apo takapiwa order yekuti taifanira kuti tinge tichinoataka mukadzi uyaya because muvillage imomo vanhu vazhinji vainge vava neconfidence uye zvekare vaipota vachikurudzirwa nemukadzi iyeye ainge ari runner weMDC. Ndichati ainge aine makore 30 years ekuberekwa. Aifamba door to door in secret achipa vanhu t-shirt achivakurudzira kuti parirun yainge ichazoitwa vaifanira kuti vange vachivhotera MDC. Uye zvekare she was distributing maflyers achivimbisa vanhu kuti kana kuri kunzi MDC ikawina zvinhu zvakawanda zvaizochinja. Zita rake ndichamuti ainge achinzi Tsitsi. Then that was when we drove tichibva kuHarare. Ipapo mukoma kana mupfungwa dzangu ndaitozvifunga kuti nemadhakwiro awa atakaita something is going to happen chete today because ndakatora vamwe avo vataiti the notorious tomb vainge vari vekumbare. Ndichati vainge vari vekumbare taivati the notorious two because vainge vari matwins, vainge vasingambotyi. Vakatombotora umwe mukadzi zvekare
kuHopley uko mukadzi iyeye akangotsakatika. Ndakavatora vakomana ava ndanzi neintelligence ndinge ndichivatora ndinge ndichienda navo. The way that they were drunk mukoma ndakatoona kuti ava vanhu ava kuvacontrola kuchati netsei. So we drove tichibva kuHarare. That was when patakazoenda kuvillage kuya. By the time patakazosvikako kuvillage kana neni hwawa hwainge hwatova mumusoro. That was when patakabva tachizotora vamwe vakomana vemuvillage vatainge tichishandidzana navo, who were our secret police of the village. Vainge vachitiudza kuti muvillage imomo ainge akagamuchira t-shirt ainge ambori ani, saka vainge vakatonyora mazita emunhu wose mubhuku. ndokubva tanwa doro tikanwa doro. Tainge tiine tsvimbo, tiine ma-iron chrome bars, uye zvekare tiine mboma. Ende ndainge ndiine pfuti yandainge ndakapiwa nomumwe wandaiwirirana naye ainge ari musoja. So then ndopatakabva tachizotanga kufamba. Takafamba mukoma door to door tichipinda pamusha woga kana ari Satsitsi nemurume wake. By the time pavakazonzwa iri mheremhere panext door, patakasvika panext door ivo pavakada kubuda tainge takatovakomba kudhara. Tainge titori nevamwe vanhu vemuvillage vatainge taudza kuti izvi ndo zvatainge tafambira muvillage. Ivowo vainge vachitosapota zvekare. Tainge tichishandisa mawofet tichiva manipulator kuti kana kuri kunzi MDC ikangowina nyika inenge yatotorwa zvekare. Saka makaendera kuhondo mahara. Nekuda kweropa rakadeuka vanhu vazhinji vaizosarudza kuti tinge tichiita izvozvo zvatinenge tafambira kurova vanhu mumavillage, but we were manipulating them. Saka ndo patakabva tachizotanga kurova mukadzi iyeye. Ende kana mava kurova munhu makawanda you cannot control. Saka inini kazhinji ndaisanyanya kurova munhu zvinoenda kure. Ndaiti kana tikangomurova then ndobva ndamuti handiti iko zvino zvawava kuziva kuti unofanira kuti unge uchiita sei. Chitora matisheti ako ose, tora zvose zvauinazvo, angava ari mazambia, matisheti aya anenge aine face yaMorgan, tichiti tanga wapisa ipapo paface kana kuti cheka, bvarura face yaMorgan ukandire mumoto. Kubva zuva ranhasi ukangoona panenge paine face yaMorgan unotiza. Saka ndaingoti kana mumwe tikamurova akaita saizvozvo tobva tasiyana nazvo. But vakomana ava vandainge ndinavo, the Notorious 2, vaita sekunge kwavo kwaitova nemweya wengozi nechekare, because tichimurova kudaro mukoma ini ndakadzokera mumotikari maoko angu ainge atozara neropa mushure mekunge ndarova murume wake nezvibhakera kakawanda. Saka maoko angu ainge ava kurwadza ndikadzokera zvangu mumotikari. Saka ndakazongonzwa yava ndo pandakabva ndaburuka mumotikari ndichimhanya ndichidzokera kuya kwavainge vari varume vaya matwins aya nevamwe vatainge tiinavo. Saka mukadzi uyu umwe mutwini wacho akamuti simuka. Saka mukadzi uyu akati asimuka ndokubva achizomusimudza mudenga, kwava kumurovera pasi zviya zvavanoita vekuwrestling. But achinomurovera pasi kudaro painge paine rimwe danda rehuni. Saka akabva achizonotsemuka musana mukoma. Kana mafemero ainge ava kuita ainge achitotyisa, zvichitoratidza kuti munhu uyu atovhunika musana. Saka vakabva vatanga kumukika vachiti ari kunyepedzera uyu achiri mupenyu, ari kungocha kurohwa chete. Ndokubva atotanga kutobuda furo, kwava kutoti zii. Akati ati zii kudaro ndokubva tachizopisa musha mukoma. Musha uyu iniwo ndakapatisipeta pakuupisa. Mukadzi uyu takabva tachizomutora tikabva tachizoenda naye tikanomuviga musango. Ipapo ndo pandakazofonera sekuru ndikavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Vakabva vati bury her very quickly. Apa kwainge kwasara mazuva 3
kuti ma-elections ange achizoitwa. Pandakavafonera wainge huri usiku samwe kuma 1 am apo paakazoshaika vakabva vati munofanira kutoti munge muchitoviga munhu iye nekukasika because ma-elections they are in 3 days. I don't want kuti vanhu vazhinji vange vachizviziva. So takabva tachizongotora zvimazambia zvake izvozvo zvatainge taunganidza zveMDC kwava kubva tachizomuisa mumotikari pickup yandainge ndiinayo double cab. Aya machembere akambopiwa vanhu ndo yandainge ndakapiwa zvekare. Then that was when we drove until we were in a bushy area. Ndo patakabva tachizotanga kudhiga. Vakomana vaya vemuvillage vainge vachindishandira ndo rainge riri basa ravo. Tikachera until we saw kuti it was deep enough but it was just a shallow grave. Ndokubva tachizoti kumurume wake ange achikanda zvimapepa zvimaflyer zvavainge vakazadza mumba mavo. Ndokubva tachizomuudza kuti ange achifushira mukadzi wake and we never spoke of it again. Tikabva tachizodzoka zvedu kuHarare. Mukomana chitakati tadzoka kuHarare zvechokwadi rirani yakaitwa sekuru vakafara chaizvo kana isu tose takafara panguva yacho iyoyo. After that tikati takangogara kuda kwemwedzi. Then after ma-elections ndipo apo pana ndakafonerwa naambuya mudzimai wasekuru vakabva vati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kumba kwavo. Then that was when pandakaenda kumba kwavo. Mukomana zvandakasvika ndikaona zuva iroro zvakandityisa. Vainge vakaita zvekukira sekuru mubedroom. Sekuru vangu vakatombopenga kwemazuva kuda 2-3 vachipenga. Vainge vachitaura vega ende vaidikitira vachiita sekunge pane munhu ari kuvadira mvura. Ndakatovunza ambuya kuti kasi vainge vambovadira mvura here, vakati kwete, ivo vainge vakatomukawo mushure mekunge vavhunduka vakaona kuti mubhedha wose wainge wakatota. Mukoma sekuru vangu vaita kubuda mvura mumuviri wavo, yaita kuchururuka ichiyerera ende vainge vasingarari ende vainge vachingorutsa chete vachitaura zita remukadzi uyo watainge takaponda by mistake, vachingoti vainge vachiona tsitsi vachiti tsitsi uyo ndiri kumuona, tsitsi uyo ndiri kumuona, vobva vatanga kuseka. But hakuna anozviziva, isu chete paukama ndisu tinozviziva kuti sekuru vakambopenga. Saka pamba pakaunzwa vanhu vakawanda, maprofita, n'anga dzakasiyana siyana, kukatombouya vamwe pasta vekubhindura vakauya vakanamatira sekuru vangu, but hazvina kushanda. Then that was when apo pakabva pachizonotorwa imwe n'anga yekuMozambique nevamwe mainini munin'ina waamai vangu. Saka vainge vachiziva n'anga iyoyo because ivo amainini business ravo ravaiita nderekutengesa hove. Vainge vaine mabhoti avo kuMozambique ikoko, saka vaiziva n'anga iyoyo yekuMozambique. Saka vakabva vachizouya nen'anga iyoyo. Murume uyo akauya ndokubva achizoti zvinhu izvozvo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitwa, zvaida kuti zvinge zvichizoitwa tiri panzvimbo yekuti hakuna vamwe vatorwa vaizozviona. Saka ndipo apo patakabva tachizoenda kupurazi rasekuru. Saka kupurazi ikoko kwainge kuchingogara umwe murume neumwe mukadzi, hakuna chainge chichimboitwako kupurazi ikoko. Saka purazi iri rainge rakatorwa kudhara panguva iya yehondo dzeminda. Saka vainge vachida kuzotanga kuita maprojects avo. Saka vakabva vachizoudza mukadzi nemurume uya kuti vange vachimbodzokera kumusha kwavo vambonozorora, vakavapa leave ye1 week se zvavainge vakaudzwa nen'anga yekuMozambique. Takabva tachizoendako kupurazi kuya. Tasvikako mukoma
ndipo apo patakazomirira dzimwe hama. Takanzi hama dzose dzasekuru dzaifanira kuti dzinge dzichizovapo, then isusu tose sevazukuru taifanira kuti tinge tichizovapo. Vamwe vainge vakaenda kumhiri kwemakungwa mukoma, zvisinei nekuti unenge uri kuChina, kuAmerica, kupi, waifanira kutoti unge uchizouya. Saka mamwe macousins angu ose ainge ari kumhiri kwemakungwa vakauya, vaikwanisa kuuya nevana vavo, vakauyawo nevana vavo. Then that was when apo patakabva tachizotanga kugadzirwa. Pakatanga pagadzirwa vana amai vedu, zvekare pakazogadzirwa vana sekuru, vana vavo, then vana mbuya vakagadzirwa zvekare, then isusu sevazukuru tikabva tachizogadzirwa. Saka takabva tachizonzi isu sevarume taifanira kuti tinge tichienda kunofukunura guva remukadzi uya. Mukomanashi takabva tachizoenda kuya, but hatina kuenda tiri tose, vamwe vose vakasara variko kuprazi kuya. We then went back to that village, ndokubva tachizonofukunura guva riya. Vakomana vamwe vemuvillage imomo ndainge ndatovafonera nechekare, takazosara zvedu tosvika, but vainge vatofamba nendima. Takavaudza kuti kwainge kwava nemweya wengozi wainge wava kumuka, but hatina kuvaudza zvose. Takavaudza kuti painge paine n'anga yainge yakati taifanira kuti tinge tichimufukunura mukadzi iye, then tobva tanomuviga samwe. Takaenda kumukoma, tainge titori nekofini ratainge tiinaro. Motikari dzedu dzainge dzisingamiswi because ini ndaifamba nemotikari dzinenge dziine mastika anenge akanzi SANU-PF, so ndainge ndisingatombomiswi zvachose pama roadblocks. Takaenda kuya tiine kofini redu, ndokubva tachizonofukunura mutumbi uya, but mukoma munhu ainge atoora nechekare, ndokubva tamuisa mukofini kwava kudhiraivha zvekare tichidzokerako kuprazi kuya. Then tikabva tachizochera rimwe gomba, kwava kuchizomuisamo mugomba muya, but pakuchera takanzi munhu wose aifanira kuti ange achibata basa. Munhu wose ainge aripo, whether unenge uri munhurume kana kuti munhukadzi. Vana amai vedu, madzisekuru nevana vainge varipo, umwe noumwe akatombonzi ange achibata piki, achidhiga. Saka ndozvatakaita izvozvo mukoma, kuri kutsipika mweya wemukadzi iyeye watakaponda by mistake. Iniwo ndakazoshayikirwa nevana vangu mukoma, ndopandakabva ndachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa mushure mekunge ndarwadziwa nemafero awo akaita vana vangu ndikasarudza kuuya kumhiri kwemakungwa. Saka pandakauya kuno ndainge ndakaudzwa nomwe muprofita kuti sezvo ndainge ndiripo pakapondewa mukadzi iyeye, kunyange mukadzi uyu ainge akatsipikiwa zvake, but mweya wake wainge uine simba. Pane zvinhu zvaipota zvichiitika kumba kwasekuru zvekare nekuprazi ikoko kwaionekwa umwe mukadzi anenge achidziya moto, because mukadzi uyu patakatanga kumurova akatanga kudedera achiti ndiri kupindwa nechando, achichema. Saka takabva tachizobatidza moto, ndokubva ndachizomuudza kuti ange achienda kunogara padhuze nemoto, ange achidziya moto, even though taipota tichimurova. Ndainge ndichimunzwira tsitsi because aibvunda nechando. Saka kuprazi kwainzi kwaigara kuchingoonekwa mukadzi anenge achidziya moto. Iniwo nekuda kwekushayikirwa kwandakaitwa nevana vangu mukomana chi, ndakabva ndachizosarudza kubuda munyika. Ndauya kuno ndainge ndakapiwa chiprofita chekuti handifi ndakaita mwana, nekuti ainge akati dzinza rababa vangu richaperera pandiri, apa ndainge ndakangozvarwa ndirini ndega mukomana. Saka ndakazoti ndaroora mushure mekunge mudzimai wangu andiudza kuti iye ainge ava nepamuviri, ndakatomboti zvimwe kuda ainge achindinyepera. Ngozi dziriko mukomanashi, even though pakazoshanda mari, hama dzemufi kugamuchira kwadzakaita mari yadzakapiwa, ndo zvakazokonzeresa kuti mukadzi uyu ange achizoshaya simba. Even though tainge takamutsipika, but ainge achiri nesimba. Hama dzake dzikapiwa mari nasekuru vangu dzikagamuchira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do.
happen in this world.